Atezvara ngavawe atezvara tovhai uku vari kupa atezvara kwasha ufanira kugara pasi. right imimi ndima atezvara vemurume uyu munonzani Austin Sharapu. Austin Sharapu. Sharapu munogara kupimi Lugara pasowe pana mhaka yakora. pasowe pana mhaka yakora atezvara wako ndekupi Ndiva vakati mashana hwekudaro. Vakarora mwana wangu. imi munogara pasowe Inogara pasowe. chandabvunzira izvozvo manje ndaitira kuti tijekerwe nenhau ye yakanzi mukuwasha akaenda kudande akaonekwa naana atezvara. Mazuva rakaenda mukuwasha kwaana atezvara makanga muri kwere kudande Razi agomba akatarora mwana wangu ngoma wanyopenyere Akashaya. munozivawo sei nhau iyi yauya nemukuwasha wenyu pamusoro pemurume Ine ndikango akauya kumba achitora nyaya yekubata. Aita kuti madzimai ndikayabata kwa Hongwe Alex. ari upi akauya kumba ndiani Mukuwasha. Ehe. Ndizvakaya kutaura. ko Alex wakausvika wachiti kudii Akakumuona. right chandaifunga ndechekuti dai machitipa mameseji nekuti uyu ava atezvara vamauya nawo paita atakati nyaya yedu yanga yakasarira pakuti uyu akaenda kuna ana atezvara akanotaura kuti ndindabatwa nemwana wenyu takati kumbira kuti taakuda atezvara vacho vakanopupurira kuti ndindabatwa nemwana wenyu ndoma zvataifunga kuti pamwe ndozvamauya kumirira kuti ashuwa uyu murume ndinomuziva akauya kutaura kuti ndini ndabatwa nemwana wenyu ndozvataa tichidira witness saka ndinoimba kuti pana atezvara mbowo wataa tichida imi hamuna kunzwisisa here patakataura pai Takanzwisisa. ava ndivo hera Ava havasi nyaya yekuti uko kusa atezvara wangu vakabereka mukadzi wangu akashaya. Saka vanhu vana baba vacho. Saka ndikangonzi ana baba vacho varipo ndivavo ndinawo. taurisa samani Ndati uko pandikasvika natezvara wangu atezvara wangu akashaya. akasvika ndokwa mari kunogara vanhu Akasvika kudande kuna nagogo. ndokunomboero ndokune munhu wataa tichitarisira kuti achauya omiririra kuti murume uyu akasvika takamuona so akataura zvakati nokuti nyaya yanga ichipedza nyaya yedu isusu Asinaikumbira zvangu pamusoro pavo. Nyaya yamukuta dai mamboiverenga pameseji apo nokuti iri meseji iri kurambidza kuti havasauye kuno yakasenda kuisendera mukadzi. Pamukanditi ndiende kuchedza atezvara wangu uko. Ndo tabva kuno kuSaturday Sunday ndichienda ndikakwira bhazi rimwe chete nemukadzi wangu. Audzwa kunzi mhanya nokuti murume wako ari kunzi ari kuendawo. Wotsindidza nagogo kuti vasauye kuno. Ini ndasvika takwira tese bhazi tadzika takuma kubva kwaBandimba kuenda kusvika Kumba. Ndofunga mukadzi akapinza foni ndopanda ndonga foni ndakaona meseji yavaitaura neuyu achiti ndikuenda kwasekuru kwaGomba kotaura navo panyaya iri before dai saka ndopanda mafuwadhira kufoni kwangu yarimo meseji mufoni mangu yaisendwa nani achisendera mukadzi wenyu pafoni yemukadzi nhambe yemukadzi wangu ndaenda pafoni pacho ndopanda kufuwadhira kufoni kwangu Kuti mukadzi akanga adonhedza foni shuwa tichifamba iri naye titese Wabukwati tinoregereka mameseji alright mukadzi wangu anonzi Mai Keira saka ndikangoseva kuti Keira nhamba ndofunga nhamba iyo isekita muzivabeamufana nayo mberi panenge panapa imeseji yakapinda vhika 5 minutes past 7 zvinongana nenews ya 26 May 2025 yakanga yakanyorwa kuti kunyeperwa vatazvani vakuti kunyeperwa ita imwe pane muswa 26 May 2025 hapana kuita meseji yakaikoikutenga 3 score
namba dzaibva kupi paida tangaimatarisa namba kuti Okay, pakangonzi keke tubakekele tukuseka twe ndibva pangonzi chimeseji chaanongoisira vanhu vose vanodiwa kudaro chero ini anondiisirawo changonzi chimeseji chaanoisira vanhu vese vanodiwa kudaro chero ini anondiisirawo chimwe yacho rudhirudi yemusuwasevei yakangonzi wena dai zvadaro wena dai zvadaro ndiwe musi wa 26 akangoti dai zvadaro wena musi wa 26 wakare kuvati kuise musi wa 26 zvakare unenge uchingoridza kuti vadii kozi naro uchadzoka ndavakuma asi mangwana ndinenge ndiriko. Imwe yacho yekuti saka akuona here usataure naye uri wega bebi. Saka unodza gogo kuti wakavhuma munondisungisa ndikaenda kujeri. Saka rambai kuti hatimuzive chero vakambovhuma vanongoti hatiuyeko isu vakuzonyaya kuti vanozokwembera navo iye 26 years avitika idzo namba dzamuri kutaura idzo ndo namba dzevava. Idzo namba dzakanyorwa kuti kenda munomudzaisa mameseji mufoni. Uyu ndesi na meseji mukadzi wangu kuti usataure patikasangana nemhazi. Namba idzozi azvavachizwa kuti namba dzakataura dzipindira ndedzani. Meseji apera. Tatuda kuziva kuti namba dzaikanda idzo ndedzani. Ndadzirapo idzo namba dzaikanda mameseji ane. Saka ndedzani. Mirai makadaro namba idzi dzaikanda meseji uko ndedzani. Ndidzo dzine meseji yandikuerenga panapa. Saka ndanoziva kuti tichaita senge kuti tiri meseji ndeyava Pamundo unozvisvitsira muno. Zvapa uchienda kuti namba yandataura iyi ndeyani. Nokuti ndiwo ine meseji yaipinda. Hatina iko keshi here. Ndio zvandati ya kana dzine iko keshi. Ndiri kuramba. Not registered. Saka ndochete mameseji yandawana inini vamutoro. Saka ndati munoona namba dzamashedzera idzo dzane dzafonwa kuno munhu wacho akutofonera changamire mberi. Saka ndati hadzisi ndogona kuita dzisiri dzevava ndii dzisiri dzevava isi kuno kuti vatati mameseji aitaura zvakati. Saka nditsvagaita kwedzani dzaisa imomo asi idzodzo dzandataura idzi ndikudza mugamuri ndidzo dzine mameseji akakubereka. Zoreva kuti mukazwa munhu atati ndiri kudotito kana kuti ndiri kutauni izvozvo havazava ndikuvakukurira kuti dzandadaidzira ndidzo dzine mameseji. Halo.
Tiripo ndiani wandutaura naye? Ndiye mukadzi wangu. Uyu mukadzi. Mukadzi wangu. Namuzwa voice. Namba dzatabvunza ndi tiri kubvunza namba dzevava vaitumira kufoni iyi. Ndedzemukadzi wangu. Ndoza Foni mukadzi wangu ndiye ndakashandisa kukanisa kumeseji. Wozi yanga ari mufoni yake. Ndipa forward. Ndiye mukadzi wangu wacho. Saka aba message yaisendwa neuyu. Kunze usataura dai pandikasangana mukadzi wangu mubhazi tichienda kudanda. Ndobva mukadzi wangu vamudza kuti ndanaye muno mubhazi. Zvanzi yakuona here. Zvikanzi zvanzi usataudzana naye wega baby kana uri wega. Ndopa akati kana kwasha kuna gogo vaudza kuti please musabvume nyaya kana vakabvuma mumwe wati musauye kuno rambai. Ende moti ati muza anombosvika kuno. Ndiye message yakuma. Saka akatafonera. Ndimukatira salari nashandisa kana asina kuchinja ndiore ndori mumamessage. Anonzi mai. Anonzi mai ke. Imi matezva nenhamba here dzemwana wenyu? Dzangana dzazishashanda kachinja rai. Kozi zvimwe zvaiva nyori ndezvekuti atezvara vaigona kufona. Atezvara vaifanirwa vaingofona vomubvunza zvavanomubvunza maererano nenyaya iyi tobva tatongoipedza. Ndanga tichimboramba nhamba dzake rega ndipuwezama kubata telefoni adazishirana mubva ndakangonzwawo nyaya dzezvechinzi vabatwa kwanenge haana kuzobvira azombowanikana kumba kusvika pamumba ipopa kunzwa kuti hatizi kuziva kuti ari kupi kubva nguva iyoyo kumboedza mufonera haasi kubatika. Aiwa nyaya iripo kana. Apapo nopfungaira kuti pasina moto. Right to Makurukota. Aiwa nyaya inofana kupera. Ndoda kuti yadhonza nguva yakadini yakakura. Ende nditi umbo hwacho huripo. So hazviri kutoita izvo zvidoko Moreover changamire panotinetsa ndepekuti mukadzi kana asina nyama ende anotize ere kana nyaya iri yekunyepa anozvenge njengei uye kuti ende kana kwapapa kunga achatowanika zvimataura kuti avari kuita ende kana pamafoni papakabandika kana munhu usina chingoti ndawakufungidzira kana kunyuma haudzime foni unokotaura kuti foni yako haina chi haina mari muzondifonera kana kumurume wacho hasi kuwanika. Ende zvinhu zvake izvi zviri kumba kwangu nehembe zvese hana chakatakura. Naimatezva imimi mwana uyu achiuya mune mamwe here maziviro amunoita pamusoro penyaya yekubva kwaakaita kumurume kusvikirira pari zvino nekubatwa kwaakaita? Achiuya kubva kumurume wake bozi kugara kwavaigara tikazongonzwawo haanobvira asvika kumba patakazongonzwawo nzi akabatwa padzika pa noiva kutaura hatinobvira tazomboonana kumba aimboti apo nepapo zvakashuya apo nepapo panyaya ikura kuti hamuna chibatiso chaicho chakanyatsokwana kuti achibva kumurume achiuya kumba vanetsana zvii zvakaitika kuti azosvika pakuti apesana nemurume uyo azoenda kune chikomba zvii zvakaitika imimi ndopataida kuti munyatsotitsanangurira kuti zvakambofamba sei. Imi muri ani? Kune mukwasha. Alright. Pamusoro chakamira. Ndosimo. Alright, pamuri kubvunza kuti kumba akauya kumba haana kuuya chatinongoziva ndechekuti tsano wakagarawo ndiye murume wemwana wangu uyo mukwasha akazongoya kupa achitaura kuti mwana wenyu ndakamubata naAlexio
ndo nyaya iripo. Kozoti pamabvunza pekuti gogo vari kuseri sei vasina kuuya, kumba kwakasvika uyu murume akagara kusaidi ndekwagogo vakabereka mukoma wangu wekushaya nyika. Saka gogo havachagoni kufamba, asi gogo ti vabata pafoni vanoti show yakasvika gogo. Inyaya donza nguva refu makurukota akapata apo naapo taakuisa ukaburi Changamire kamanyanga regai patakopinda nyaya yadhonza zveshuwa ndofunga nechifo ita kuti tiedze kuda kuti nyaya iyi tingaipedze sei tingakomberesei but nyaya iyoyo ikutoratidza kuti Alexio uri kubatwa nemhosva ikuramba ichikubata mhosva zviri pachena iri kukubata tingangoswera kupedza nguva nekudini because voice randakanzwa panhamba dzandiri chikadzi chairo remunhu renhamba idzodzi ndiri mukadzi ndiye mukadzi ari kunzi ndiye akaforwarda vakasenzerwa foni kuforwarda mameseji azinga achiverengwa anova ndiye mukadzi wachari kutaura nezvake nyaya iyi ungangoinzvenga zvako vasataakuita vasakuti kuti nyaya ipere iwo kana usina kuzogutsikana unokwanisa kuzoita appeal unemvumo yekuyotora AOC4 rejudgment rekuti uende naye kumusoro kuti handa kutonga zvakanaka asi isusu taakuti nyaya iyi yapera wabatwa nemhosva iwo chicho uri kuda kuti murume akubhadhara ini ndokuda kuti murume andipo mupe 5 ende nokudzosa mukadzi wangu kumba achengete mwana arega kumba kuita regai kuchapiwa mombe 3 uchapiwa nenyaya kuti nyaya yako yanga ikitadzana zvokuita zvakanaka asi da kuti murume ari kubatwa nemhosva uchapiwa mombe 3 uchapiwa mombe 3 murume wodzorwa mari yako yedani chiri kuchapiwa mombe 3 nemari mulichimwe chekutaurira tezvona apa yapera idai munosena Alexio kana usina kugutsikana unoyaoita api kuita Boni Benito ivapo ndopa ndokumbirawo Changamire ndandokumbirawo kuti mpo unoyamandi Boni Benito Andrew Javia Baba